God bless you. Thank the Lord so much. And we thank the Lord for His grace. And we tell the church to go and share. Mwari wakanaka. We say all the board of elders. We had to make it. They were at the every woman of God in the house. And the church is large. We thank you so much. Amen. Glory. I'd like to share a text from the book of 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6 from verse 1. 2 Kings chapter 6. And he said, go ye. And one said, be content, I pray thee, and go with thy servants. And he answered, I will go. So he went with them, and when they came to Jordan, they cut down wood. But as one was filling the beam, the exit fell into the water, and he cried. The sons of the prophets, Wakataura and Elisha, they were serving under Elisha. They said, River Jordan. Can you let us go? No matter there are things that only need God. Beyond human ability or power. Amen. Kuno wani kama pango River Jordan wanokuziva matemo acho wanao. Saka vatenderwa kuenda but wana discover kuti simbati know what to do. They are well connected. They are so educated, they are so intelligent, but when my issues in life are beyond intelligence, connections, and whatsoever, where you just need the presence of God. Amen. So Elisha it's beyond so we need the presence of God or the prophet with them. Ndokuva aisa a request, ndokuva aisa chichemo kuti Mwari musoro de murangu warasika wawira mvura. Ane vanhu vainawo vaigona kukumbira their own ability. Kune ma issues ekuti vachida atazvigoneki. Come on. Shungu nerudo vanazvo but zvinosvika pa level yekuti apa zvichaita ndiyatara nedzimwe hama patati ku Dunstable Hotel. Hand of God. For him to recognize that I'm a father and I'm a mother, and then to return back to my family. So, Jericho, well connected and everything, Jericho, but it's not to my extreme, which you just need the hand of God. And the Pane boy, I put him on one of the barrier when they could not have a dream. So, we don't get so no good, right. But I've discovered that my problems are we know what Pane shortage, Mama, I know we know what Pane increase. My problems are the same devil. I go later to show my the same devil. I'm to my way, no needs of management one day. Sabatoni is one go, soon I know that, but you can smooth the way which are tight in engineering. That will come when you are there. It's also not when you went down there. So panic where good people mind matter no go as long as it's opening my power to meet spiritual people who just go. But I've discovered that without the presence, once I discover no that's not to Mwari without to put in some Egypt, but one thing Jango request, we need your presence. No but it's kind and you simple. Couldn't have no zumuka, but nobody I mimic it. Church is not going to mirror name, it's not going to mirror TSCM, but Pane is really beyond the church. Okay, so trust me, church sometimes will be disappointed because the church cannot be that one year, one issues out, but you need God. We are together in it. Together here, but they are not together in few.
day I was ministering when I went to the set, I was around, yeah, but you found a matter to do on why? Because the time you want to phone it up to pastor, did my issues, maybe the matter of pastor, did my issues. Then I got to go to what married to them. My issues. We are human, eh? Man of God is not the God of the man, he's a man of God. So if I can open the Bible, wewe utaure na Mwari wako. Mwari wacho assistant zunganga mbari Mwari wa Rwanda. Aishikara ndiri Mwari wa Abraham, ndiri Mwari wa Isaka, ndiri Mwari wa Jacob. Shika pauli anobate tofuti wako. Wakutoka na matabari anozwa. So presence ya Elisha yakauya nekuda kwekuti nyangwa aida. But aida munhu anounderstand ane wisdom dzekuziva kuti aiwa tinotoda kuti muve pakati pedu. Unozwa bhuku raJohn chapter 2, Jesu wakaita miracle pakana pachino 1. Jesu haana kushedzwa nekuda kwekuti kwashota wine. He was invited before shortage. So munhu ari kugadzirisa dambudziko revanhu vatoratidza kuti vanomuda kuti avepo. Why? Nekuti pane nguva yekuti tinoda Mwari when things are not okay, but we must love God all the times. And Mwari anoenjoya kuti unomuda kwete kuda zvaanoita, but kumuda nyangwa asati aita. So the presence ya Jesu pamuchato was the key. That's why vakagona kutaura naye ende akatoita miracle yacho, because haana kushedzwa kushortage. Pane challenge yekuti kana vanhu vakarongeka vanofungidzira kuti havadi Mwari. Nekuda kwekuti waini yavo vanayo, magauna aripo, vanhu vari kumasteps ari kurohwa, but pane nguva yekuti pane chinoshota. Unozva kuno zvinhu zvokuti zvikashota inogona kuwaya a private issue to an extent yekuti mumba munogona kushota rudo kwete kugarisana. Zvokuti vanhu outside they cannot tell kuti haudiwe because munotofamba mese, munotoya mese kuchechi. Bhabho rangu rinoti Mwari vakatarisa Leah achigara naJacob, vakaona kuti Leah haasi kudiwa, kwete kuti haana kuroorwa. Vakaona dambudziko remunhu akaroorwa, kuti unogona kutoroorwa ukasadiwa. Zvirimo. Jacob paakatora Leah akalauncha a complaint kuti mandipa munhu asiriye. But haana kudivorsa, aigara naasiriye. Mwari vakadongorera mumarriage vakaona kuti Leah akaroorwa but haadiwe. So kudiwa itori imwe subject, kuroorwa imwe subject, kuzodiwa wamukati chimwe chikamu. Handiziva handiprofita hapo, but unogona kutotsana right now. Kudiwa chaiko kunenge kwakunetsa. So my issues were sometimes I too private and confidential. You have to share, but you can share with God. Dia anaona pagavanzika. Dia trustworthy. Ukaudza inini ukatusaudze vanhu, problem ndiri munhu. That's why you know Jesu anotoda kuti vanhu vape matestimony. Aipa akaponesa legion akati enda unoudza vanhu Mwari zvaakuitira. But there came a time yaakaudza mumwe munhu kuti don't tell anyone. The same Jesus anoda kuti vanhu vapupure kuti vanhu vaaidzivisa, only to discover kuti hakuna munhu waaidzivisa. Aishanda newisdom, anoziva type yemunhu kuti uchawamurambidza cutting thing chinotema chacho chinounza maresults was gone. Kune attack yakadaro mulife yekuti you have not lost everything, but you have lost the most important thing. The devil anokusiya uine something chisiri useful, but fungo yako ndeyekungoti ndine asoda moza kunakiti so long life chikuru kufema, but kafemera usisina interest nako. Chero ndichinarama but kararamiro kacho kuti unyatsona kuti pane attack. So vakadzi vakambobira navana vachigara vese, mumwe paakabirwa haana kusiyiwa asina something, akasiyiwa aine mwana. The difference akapiwa mwana akafa. That's why Bible rakati hasi wangu, which means during the night unogona kufunza kuti ndezvako iwe une zvinhu zvisiri zvako. Unogona kuti wane dambudziko risiri rako but riri pauri. I always relate to this example. So the cutting pin is the one that is God. Kurati mpini anawo but chinotema
The exit, ndochawira mvura. Head represents purpose, destiny. So sometimes the devil will attack you. Akutorere zvimwe zvese. Unotorerwa chacho chawakainga, chawakafambira, chauri kutsvaka, ndochisipo. Mari unogona kubata, chekuzoita nemari ndochaakabvisa. Saka munhu asina musoro haatadzi kubata mari. Anongoibata ozongoudza vanhu kuti takamboibata. While the devil anotora the purpose, the value, kukosha kwazvo okungosiya uri pabasa uchishanda uchitambira mari yako panopera gore wotozoona but chimpini chiri nacho. There is something but a value chaicho chinomukoshera chandakatofambira ndikati apaenda kubasa achipo. Purpose aipo. So parutema chamira mumvura. I remember kana mwana achitema, get this picture, arikutema muti naye. Then the exit fell kumvura. Elisha akamubvunza ndawira nechepapi. It's not easy to tell kana waitema muti usina kutarisa kumvura. Then the exit fell. So it was not an easy question. And then when danger iripo ndichochinjikawira mvura chinofoma a wave from the point of entrance. Which means ukanonoka kucheuka unomaka pasiripo. Was the wave moves. So uchona vanhu wakamaka sometimes avasiripo. Unyakutaona a spiritual eye to see. Paula achibata anoti atirwe nenyama neropa. But tinonetswa tinodenwa tinotukwa nenyama neropa. But atirwe nenyama neropa. Why? Because what the root of the problem ndokunokupa a permanent solution. Sometimes you're a fighter as you are a fighter, yes. But you must know what you find wakuru wanei. Saka Paula achitirivari bata atirwe nenyama neropa. Not to elevate understanding yako kuti yekurwa iripo, but you must know kuti chiri kukurwisa chii. So the exit ndawira mvura ndokwani show me the point of entrance. Ndinofara kuti murume wakava nenyasha dzekuziva, and he showed the man of God. Ndawira nechepapi. My questions iwayo arikubvunzwa na prophet, a true prophet anoona. But any my questions are so there are times go deeper. It's good, but you must also go surface. Show me the point of entrance. Rawira nature park. What are you kupi? Ayo parapinda napos. Also there are times that surface pari connected ni pari deeper. When you miss the surface, go deeper kwa chikunoto zoneta. Not that they want to matray and so ndikane kubasa. Emwe yokuvenga uriko but unenge une usimbe futi. Pa surface pada mboonekwa. Uri kuna anushanda ere kana kuti kuna anoda kuti zviite. Tadila nema deeper issues but zviri pa surface we've ignored. Zvakavanzika ndezva Jehovah but zviri pachena wakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. Show me the point of entrance. Kureva kuti dambudziko unaro but kune questions futi kufunga kwako sei zvichidaro. Let's discuss this matter. Nekuda kwakuti kuti andisikugamuchirwa handifanire. Are you friendly? Uri munhu anogamuchirika here? Kana you expect zvokuita semiracle kungodiwa uri type isingadiki. Come on. One day ndataura neimwe hama yangu kumba uku with a challenge over versus the challenges as well. So, mangwana nakamuka ndo batanga kuna matari pa kona ebethu. That's my wife. Achina matari pa kona ebethu with nisha. Mwari munoregerera, mwari mune nyasha munorangara. Achingopedza noti yatimbotaura wakatadzira ufuti neni. Ko wakarorwa neni kakwete na Mwari. Ukasava hangu kwandiri ukada kuti Mwari vakonzere kuti ndikude. Zvinonovera pakuti ausihambo. Kwete kuti Mwari avanzwa. Saka Jesu anoti beside ombo Lazarus aita sei? Auye bozi ndikamushedza akamera padombo anofa futi. Unouraya Lazarus wenyu akafa yene kurwara but this time unouraya. So kune munhu ari kuuraya marriage yake nekuda kwekuti expect miracles asina discipline. You need prayer, you also need wisdom. Your role to play, you must play it very well. Why nokuti Lazarus wako ari kungohedha dombo. Anotoda kukuda bana zvinochiri stubborn man pachiri kunamata bata achitiririzwa. Usashukwa ningana atoda umuri yake bana nozona kuti uri kugumira ku prayer. The role of player yacho apana. You know, Jesu ane simba ane mwana wa Jairus wakamutsafa. Ndokubva apa instruction.
vanichavaida imirapo mwana akamutswa Jesu nobati mubikirei zvekudya unati mukasamupa zvekudya anourayiwa nenzara akafa nekurwara but this time unomuuraya ndimi because hamusi kubika. So panoda kubika munhu ngaite sei? Haisimiriji seni naupfuura nekoko zvako. Show me the place pasurface pashatangira. Imwe nyaya is the devil takes advantage number one ignorance yako. And chimwe chaanoita ndechekuti iwewe you are also participating padownfall yako nekuda kwokuti hauna discipline. Wakaipa anototrasta iwewe kuti kana akushanda newe unotomira panyaya dzacho. Ingaomero saka uchiona kuti mbavha dziripo pachinoita tise mabhagla basi kuti kana azouya wanofanira kutorawo time ngamboomerwa anozopinda hake but totofanira kutombokiya. You are involved by issue. Show me the surface. Where did it fail? Where does that one profit or not to zero to as area in the discipline area, this right area, and this right? For those of the better that home can sorrow with knowledge. Know what to do. Surface in the way. Put it deeper than what you offer. You know yourself very well. Unenaro. Sometimes when you are right, you can only narrow what you do positive. You know, build up. Because you must not give in to everything. I remember the story of being the man who was in Kumbasti. Let's not a madam. But we never say, "I want to put him on a narrow." The narrow Zambumba made it right. But you know what? That is not narrow, that's not Kurora, because waiting Sakuri. Takapura and narrow. Some Zimba made it look like that. In narrow to run away. Okay. Surface cannot pass you. I also know what I'm told. Elisha he cut down a piece of stick. The stick are square and remember it's a river. It flows. So the stick is flowing in the Jordan River. I'm telling that the opposite direction. But the process worked. So nobody challenge the mindset evanhu vasingazive kuita kwaMwari. Amen. Mwari haitisi zvatinofunga. Ataura chichemo icho akarohwa. Denga rinenge harindwe. Handikusiye kusvika mandiropa vato ndokuva arohwa. Ari kuda blessing kwete fight. But there was a reason. And I'll prove to you that he was blessed that way. Akarohwa and he was blessed. Denga raidila nediscipline because he was blessed already. But he was not disciplined enough to maintain the blessing. Why? Akaenda kubasa kwa Labani akashanda akanzi wakuru mu salary tingakupei mari zvikanzi munhu uvapiwa mukadzi ndovashanda dzimwe 7 years kanzi aufa pamari zvikanzi mumwe 14 years ladies no salary. Saka denga raito zvato vakura vachiuno chavo chikasagadziriswa vanofanira nama. Paul to change my issues, change my story. God must actually change you. Something was something I was switching as in Jato. But I don't change. I want to win a moment in the sometimes the problem is someone that you stage you know even stage you put discipline apana. So from there, I the last born again. I ain't Benjamin. I didn't want to be sang. I began to go near him. And the Pakistan was the first king of Israel. The first king was Saul, and he was a Benjamite, which means Baharo was the loins. He was also tagged with the kingly anointing. When say Baharo is strong, and you are Baharo wakawa weaker. No academic strength, no put him terra well, no not to so the process sometimes will mess you up, you will not believe it's God helping you. Imagine what people are around the waiters or wait up to raise in mind, Mara is too bad. Over where I'm changing the
But the stick actually, when Elisha can't the wrong way, but it worked. Luke 17:11. What was missing in wine? Water, and water became wine. So sometimes you might not put instruction but what is not the wine is missing. So issue your wine is connected to water. It takes faith to believe and trust in Him. So the stick said, I never lose for weight. Another dimension of power. Mwari kudzwa kwawo kwakaviigwa mukuti zvauri izvozvo pasina zvimwe zvawedzerwa. Ngavachazonoti munhu anonamata Mwari mupenyu because irikutambika paari inowanzoitambika kune vakarongeka but uyu nekusagona kwake pane kugonesa. That's why choice Mwari pana spokesman against Pharaoh aiva Moses and men who could not speak well. Because Mwari was munhu anotaura zvakanaka varida munhu anotaura zvisina kunaka kuti mbiri yawo yekunaka kwavo ibude mukusanaka kwake. Because kana achigona vanhu vanoti I was a great speaker saka vakanegotiata better, but there came a time yekuti pari kuenda kunonegotiata munhu asingagone kutaura kwacho. That's why achiti kuti Moses agone kubosta kuvanhu murodhi tinotaura baba maipabuda haana chekutaura but vanhu vanoti but nharaunda yakataura zvishuwa muntaraunda asi kupedza sentence muchemucheti yakataura saka kudenga kuna Mwari ari kushanda netype isingatani panodira Mwari muarea yawanyura uri iyoyo mamboshanda a law against you. God will bring a kingdom law that will work for you. That is not boshanda against you, but kune simba richashanda for you. Ndakati testimony inonakidza muenvironment yawainyanyotaona vanhu kuti hazvibude chete. Kunorwa kwakanaka ukarorwa area wainzi haite hatoreke. Rahabhi chaiva chifeve chemujeriko chakarorwa mujeriko. Kukudzwa kwaMwari kwakavigwa pakuti mulo iyoyo muenvironment iyoyo zvakanoitika kure vanhu vanobva because ikoko kune machances favorable because kana kune mapapers anenge iwayayo ukaenda area iyoyo pakuti Elijah and John the Baptist in one family. Bible rangorinoti and there came John in the spirit of Elijah. So the three of them, they carried the same anointing. That's why John ndiye akabhabhatidza Jesu muJordan. This man, miracle iriitika paJordan. Miracle yepaJordan ndeyekuti demo rakawira pasi rikadzoka pamusoro. Uku Johani ari kutora Jesu. Luke 3 verse 9 inoti rauya demo rinotema kubva kumidzi. So musoro wedemo unongoona Kristu neadza akafambira nedzekuenda pamuti. Saka tikangokanda muti chete, the exit will come. So I will demonstrate a Christ to Jordan River. So to me, what it means, it's only Jesus. I know there's some laws I can fight a life here. Without him, I should connect and what in my laws. I like it when the Bible says the race is not to the swift or the battle to the strong, but time and chance. But there's a greater law from above. My systems epanyika nekutaura kwavanhu pane zviripo zvekuti vanoti kana zvadai ausvike uku zvikadai auende uku. But there's a supernatural law. Mwari uchakudzwa musituation yako. Vanhu vangoti demo rambonyura but vachati demo racho rambonyura rakuita kuti zvishamiso. So pane zvinombotenderwa naMwari sekunge watonyura kunga uchaexista kunga usisipo. But there come a time yekuti vane matemo vasina kubvira arasika vanotarisa rako demo radzoka voti idemo rerudzii. Vamwe vanosviti vakarongeka vachashamisika kana Mwari akuronga zvako zvekuti vane matemo amborasika vakatombomira kutema
vakati this kind of exit rakuita zvisingaitwe nemamwe matemo kureva kuti the same people vambokunyima vamboti hatishande newe wasara vachambomira kutema kumbotati zvarakodero kuti idemo rerudzi but idemo risina kurasika but rangorasisa masystem zvakaita kunodhira nemidzi so radzoka pamusoro. So vachiona demo Elisha and the men rasirwa nedemo, Elisha akapa this man an instruction: pick up the exit. You cannot pick it while it's standing. Truly you need to kneel so you can pick it. But I discover that as an individual, learn to pick your own things through prayer. Learn to pick your own things through your knees. We cry to God, Mwari wanotizwa, but we pick answers by worshiping, respecting, and honoring God. Tinochema kuti Mwari vatinzwe, but kana vatinzwa tinogamuchira mhinduro dzacho nekuita. Kneel down and pick the exit action, which means we cry, miracle yoitwa. We pick the answer by worshiping and honoring God. Vazhinji vedu miracle yakaitwa, but the answer is not with you. Why? Because you are failing to kneel to pick your own exit. Asi profita achakupa demo aiwa. Iwewe wacho demo radzoka, but you go to kneel and pick the exit. But when you can discover, they say demo remunhu wanu rarasika eramwe haasi kurasika. Unozodiscover sometimes they kuti haagonyatsosunga demo rake zvakanaka. Saka hatingarambe pachikuitwa the same miracle. You also need discipline. Nekuda kwekuti kana chinhu chatoitwa chachako, when you have discipline you maintain the thing. Ukanamatira kunzi wane basa kunobata nguva yebasa rinopera rine munamatwa. Why? Because you must be punctual and respect my protocols on the ground. Nekuda kwekuti something paunamatira chinhu chisinganamatire chinoitika when you are disciplined. Hallelujah. There are protocols and systems zekuti ukaignore. Life is spiritual, yes, but we are not heavenly minded to be earthly useless. We need knowledge on the ground. Moses akararama pakafa mwana chakararamisa Moses anga ari kusanangurwa waMwari, but chakacontributa mai vake ndo vakaruka the basket vakaisa kuNile river. Moses akaflota not by grace, by skill, nokuti the basket ndo raiflota kwete grace. Grace dzaimuchengeta mubasket, but chaipa law of flotation is the skill of the man. It's good to be prayerful, it's good to have voice come and check a man, but you must know what to do. Because doing quitter, don't let to pick the answer. The 6 of that, when you pray, close the door. The God who sees what you do. So the doing attracts the reward. Crying attracts God's attention. So when you pray, God hears you. But when you do, you pick your answer from God. So the doing part is on the side of man. Vakuru mukasanya tsusunga demoni zvakanaka rinovira futi mvura. Also muna make one issue many times. Bible muna akanamakirwa twice na Jesu ari powerful. Jesu akati Lazarus come out akabuda. There was a blind man akanamatirwa akanzi ukuonei. Kwete kuti ukuonai, kuona ngakutoona. Zvikati vanhu kunge miti. Ane two problems. One is hidden, kana ita breakthrough. Because kana ari bofa muzokutani maonero asiri munongoti haoni. But kana akuona zvinotozoonekwa kunzi kuona hake but achiri problem. Akuda discipline pamaonero anoita zvinhu. Kuona unongochiona but maonero. So he was prayed for twice. Ndikuona vanhu kunge miti. So ukamupa demo kuti ndomutsvaga miti anotanga newe. And that man is part of us. Ari pakati pedu wai kune munhu anoona vanhu vasina value akasara. Ana munhu anokosha kumberi kwake vanhu vese zvinenge zvimiti. Church hear me very well. Pick the exit instruction yakuwa munhu amborasikirwa nedemo rake. I've discovered that no matter how gifted you are in any area of sport, you need to go for training. Training is a gift. You are already gifted. So why training? To any maximum result, it takes also your discipline more than your gift. So to me, gift is not enough. That's why if I don't have a coach, you coach around the
coach is being paid. Kwete nokuti ndiye akapa vanhu zvipo. Ari kudzidzisa vanhu discipline and skill vari already gifted. So gift is not enough. Amen. Despite discipline, you also need wisdom per gift. Pick your excellence. Longa usoro wende morako. Kwete kuti longe mbayo. You have to pray. You need discipline. So some things are almost of life as you talk about. So personally, you should work out things. But not work out your own salvation. Your salvation take you on at least you will have wait and day. Young man. Salvation who punish or don't you work out punish or who's punish how you will manage. You know, Lord, I'm not going to Sodom. Lord pitched his tents towards Sodom. But at the end of the story, he was in Sodom. The devil knows that I was finding, but I don't want it just to be there. So small. I also don't need to just be close. He knows. But when you are close, we'll reach out to you. So, value. You know why you're in this nation. Check your life very well. The devil are not good by you. It's not a big issue. Purpose. You can be in the right environment which find the wrong purpose. So those who manifest the ends. So when I don't go to Jesus, when one go to Jesus straight down, but results are not exposed. But results are not exposed. But you know the right environment. One of my students who went to school. One of them is also going to do that. I am my students of school. And at the danger part of it, people just hate you. You are this side. This is what we can do. Then I can say to you. The devil, I know he's an attacker because he came over this side. I don't want to show that name. Excellence. The excellence is gone. So when the excellence you check the results. I be the result driven. Somebody shake but set them up. Be result driven. So even the sound, you know, change. And the sound did not change. And you know when I'm checking out foot in the running my piles and going apparently. Why? Because what I don't want to consider to sound very good. Because I couldn't even know that to no problem. I was not one of my problems. Because I want to solve a problem, much of it. Couldn't even understand what you were looking at. I was not understanding what you wanted to see. So you don't young man to Simba. I couldn't listen to the pages on. We shall be able to go so bad to see the parade. So, but no further go, my mom, we are going to go. So long be going to get away. So, I was standing to. So, that's going to tell me that I found a week or in the kitchen to cash 5 minutes only. And I say, with the pants, the soup of the pants, jam sauce, the bullets. But it's a bit of the kitchen for almost 3 hours. So, I think that I got Simba only to discover put in a system, we are able to respond at the same first days. Now the system is damaged. Akatokuwa arabeta mtaka Simba. Sasa patinokuda kwanza kama sala time namusimba makakuwatwa. Vanatoudzwa kuti your system kana iri normal inoreacta matieza anobuda in the midst of smoke. Not normal. Sala kusazobuda kuti wakasimba wafa. But the devil lied to you kuti ndomusimba kwakwete masala time. So pane pekuti une dambudziko pano unotoudzwa nevanhu kutsana is life. Iwo kwamuya pane kumwe kugutsikana muwrong area kushinga kuti no result panoda change of strategy.
So my young worker one system, but she believes that I'm a strong woman. That I see in a new town. We are the same. We are damaged and you don't know. Check your life. I should not be away. I should not be away. I should not be away. Can I tell you which food that I should not be away? Check. Can I want? Yeah, it's fine. But was on your side. Hey, what's it? My words will come to the life of God. I think I found a neighbor. I think I found a neighbor. I think I found a neighbor. But I know she's sure, man. I don't find a name, but you cover for Amba. What did I find is what you are, Pane? And you are comfortable. I don't find a name. Results of the wine was I'm so with them. Instead, you win your marriage. Never to win yours. The child will see by name, but we don't follow. You know, the church sometimes, it doesn't go on. Not sometimes. But don't really analyze it. So through you go. Take fire. You know something we change our fire. You know, she will not rejoice. Oh, I said, but you follow the church our own. But you want to know fire when you go. Also, you have to change our church. Come to fire, Kuno. I remember I was ministering in Pastor, somebody came to me, but my parents let me on at Farah to say, so I'm sitting there, so I to buy down on the chamber. You take me to chamber. Or not to know who to fight out. Or chamber to a bad well to pin some of Katmash. And fight out. The joy of the Lord is my strength. Elisha at the Mount Carmel, mambo kuchitora mabhiza uende iyo channels up mvura iri kuuya yet is the one that's not transport but ana kuti anozondoona kana mabuda mambo atina chekufambisa akati God Mwari kana manipa the grace to prophesy and declare kuti mvura ivepo ikavapo. I can't be a beggar all the times while I have the power of God. Amen. Baba ndobva rati mambo achingoenda the power came over him and he ran ahead of the chariots, which means the world must also testify. Kuti hauna uchirila navo una Mwari wako anogona kuita zvinhu futi. Life yekungoti ndioneyo nekuti vanhu vaombonawo iweyo naMwari wako ende Mwari achiita zvinhu. Shikapa unoneta kuva a burden to people. What Lord, show me a door of the grace for me to do my own things. Zira kufamba kuti muti but akasvika pa 30 years achirowa de achaita ada kurikidzwa ambodona kusvika apika afamba was kufambiswa nekufamba wega zvakasiyana. Kana uchifambiswa vanokuendesa kwavari kuda but kana wakufamba unodecide kuenda. So ndina kana musoro wende mawarasika you don't make decisions. Kune vanokuitira you don't have the power. I just want to pray before I call my brother, Apostle Chipondo, to make declarations concerning whatever excellent that is missing in your life. Shinga wakashinga kusimba wakasimba, but be result driven. Pakuda the challenge na devil watu kuti Mwari, rinonzi rangu demo. There must come a time. I need my own excellence. Ndakutema yangu miti. Ndakuvaka wangu musha. Ndakuachiva wangu upenyu wangu. Ndoshika kupi ndichingodzi ava vanotirwana ningi vanoitirwana ningi. God show me. Amen. Singatenderwa kuwanikwa at the level iyoyo ngazviwanikwe vanhu vasingatarisirwe Mwari kuti vanogona kuachiva vakasvika pa level yasvikwa nevamwe. Mucheni wakatendeka wazuro nhasi namangwana. I decree and I declare the exit to float. Business raakanyudzwa. But nokuti unonamata Mwari mupenyu. Let that woman return. Baba chese chakanyudzwa chikaenda. Basa utano hwake hwakanyudzwa. Usisingatarisire kuti zvinodzoka. Muri wazuro nhasi namangwana. I command the spiritual law that is above every natural law. May that business, that marriage, that health flow again. Life flow to absorb and let these hands know God. Let's see
Dinumira mushoko rashumirwa nemuranda waMwari. Kana paine anechakabiwa, kana paine anechakarasika, ndiri kudeclare kuti ngapave nerestoration masikati ano, ngapave nerestoration masikati ano. Ndina kuti umbodaidzira kuti Mwari will restore me today. Declare to all, God restore me today. God restore me today. Say, oh God, restore me today. Hallelujah. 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 There is God in this place today. And someone, you are being restored in the name of Jesus. I want you to just give a celebration as we celebrate the servant of God for such a powerful ministration here. Come on, come on, come on, come on. You can do it better. You can do it better. We want to celebrate the father of the house. One more time, can you celebrate the servant of God here? I said, can we celebrate the servant of God here? Make a joyful noise to Jesus. Do I have Zimbabwean people here? I said, let us do it like we are in Harare. I said, make a joyful noise unto Jesus. Say neighbor. She wants to never say neighbor. Rakudemo rakutotsoka ipapa. Rakudemo rakunana wakutora ipapa. Amen. Hallelujah. Pane nyasha ziri kuburukira patende redu ratiri nhasi. Kana kuine vanga vachirwa nevo vari kuZimbabwe, zvatovhariswa nezita raJesu. Ndatinomira pano kudhikleya kuupenyu hwako, mimba yazvakaipa yavanga vachikurongera ngaisodze masikati ano. Changa chichirongerwa vana vako, changa chichirongerwa mhuri yako, nekuda kweshoko remasikati ano, zvavhariswa nezita raJesu, zvavhariswa nezita raJesu. Ndiani akati uende mberi wewe? Ndiani akati usimuke wewe? Kana kuine chikwambo, kana kuine muroyi ari kuita nharo nedestiny yako, takamira pano ndinoregedzera moto kumusha kwako. Ndati ndinoregedzera moto kumusha kwako. Kana ameni yako ihombe maringa atange newe. Ndati kana ameni yako ihombe maringa atange newe. Zvisati zvakamboonekwa ngazvionekwe, zvisati zvakamboitika ngazviitike. Tera kune nyasha masikati ano dzariliswa nemunhu waMwari kare, sezvakabiwa kuti zvidzoke. Toda kupinda mune imwe prayer point yatinoda kuita masikati ano. Apa ndoda kuti unamate uchirevesa, unamate uri serious, unamate wandichaita ndewekuti oh God restore me, oh God restore me. Muprofita anoti ndichadzoreredza zvakadyiwa negwatakwata. I will restore upon you the years that the locust has eaten. Now Mwari vari kuti ndichadzoreredza makore. Kuroti mumakore umu ndo mune mikana yedzimwe mota
mutaini imomo ndo mune zvakawanda zvakabiwa. Saka Mwari akati I will restore the years. Kuti kana waifana kuvakaimba 2014, Mwari ngaadzoreredze 2014 in 2024. Kana waifanira kuchata 2011, Mwari ngaabvute 2011 aipinze mu 2025. Say, oh God, restore me. Say, oh God, restore me. Say, oh God, restore me. Say, in the name of Jesus. Let me hear you last. Say, in the name of Jesus. Anywhere maskate ano. Restoration pa upenyu wangu. Restoration pa destiny yangu. Restoration pa neshanjiro mata. Open your mouth and begin to pray for 2 minutes. No matter for restoration. Reka paraka paraka taka parakate. Reka sekete pelekete. Restore. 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 You need to pray and declare. Pray and declare. Pray and declare. Restore. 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 Yeah. There is restoration taking place right now. Mwari vari kuvhakachira kubusiness kwako, vari kuvhakachira zvaunoshanda, vari kuvhakachira your destiny. Pese pakabiwa newakaipa. There is restoration happening right now. There is restoration happening right now. Chimwe Mwari chaari kudzoreredza masikati ano, utano hwako hwakabiwa. Kana paine anorwara nepari kurwadza iko zvino. In the next 2 minutes, unamuti ubate pari kurwadza iko zvino. Rimwe riri kudzoka nereutano hwako. Another action that is coming back is your health. Simudza maoko manaone pari kurwadza. Just lift up your hands as we are praying for restoration and we are declaring restoration. I don't know, but the Lord is healing you from any form of pain. Whether it's a pain in your leg, it's a pain in your back. At the count of 7, you are going to be restored. Your health is coming back right now. Whether mass is so, I want you to take this moment seriously because you are about to receive a touch from God. Some of you, you are going to be delivered. Some of you, your sickness is demonic. It is going to burn out in the name of Jesus. How can you have a problem at your young age? You are still young to have a back pain. You are still young to have headaches. You are still young to be sick. Baba musitara Jesu, mazita na shokora buruka, mazita ne kutsoneredza utano, ndinoona ira zvimwere, ndinoona ira arthritis, ndinoona ira asthma, ndinoona ira headaches, ndinoona ira back pain, ndinoona ira zvimwere zvamaziso, ndinoona ira every ear problem, every eye problem right now. Let the healing power flow. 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 I command every pain out of your body right now. Out of your body right now. Out of your body right now. Receive your healing. Wakabata parku wazaipa. Wakabata parku wazaipa kota kuregedra sibarno poresa. Let there be healing right now. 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 Right now, in the name of Jesus. In the count of 5, you check the pain and the pain will be gone from your body. Jesus, aparis wapano uno poresa. Father, I declare right now, let the healing flow, rain flow. Simbarno poresa na wele gali fape. Gala poresa misoro yoy. Gala poresa makumba imai. Wesane soka yakanokowa. Tirikurekesera moto msoka yoyo. Wesane kufuta wakamatwa. Tirikurekesera moto padumu rake. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Every back pain, I command that back pain to come out in the name of Jesus.
Be free in the name of Jesus. Kunenyasha zirikufura masuwa anga akavarika. If your amen is louder, the Lord is starting with you today. Mwari vari kutanga newe masikati ano. You will never be in a state yekurwadza kwezvinhu. Pane nyasha dzinorerutsa zvinhu zviri kugara pamusoro pemunhu ari pano masikati ano. It will be easy for you in the name of Jesus. Whatever shawanga wakanyora pasi for the year 2024, there is a grace coming upon your life, and you shall achieve it in the name of Jesus. I said you shall achieve it in the name of Jesus. You shall achieve it in the name of Jesus. Wese anichanga akatarisira kuti chinofana kuitika koresa tinapera manero masikati ano pano paMount Zion. Receive it in the name of Jesus. I said receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. As you shout, I receive it is coming upon you right now. As you shout, I receive it is coming upon you right now. It is coming upon you right now. Look at your neighbor, say neighbor. Say neighbor, you are not small. Say neighbor, you are not ordinary. There is something about you that the world has not yet seen. Amen. You are carrying an anointing that is unique. Amen. And your story is going to shock the world. Hallelujah. Some of you are becoming a living testimony. You cannot be in a place with a great evangelist of such influence. There is greatness upon your destiny. Come on, somebody celebrate the King of Kings. Celebrate the King of Kings. Celebrate the King of Kings. Uzalangu 3 kuti demo rangu ndarwana. Demo rangu ndarwana. Mwari yangu ndaiwana. Hallelujah. Uzoti rangu ndatoriwana. Pana kuti Mwari asimudze vanhu vekunyika kwedu munyika ino. Pana rikundinzwa. Tinoda kuti Mwari asimudze vekunyika kwedu munyika ino. Zvaakaitirawo Joseph. Zvaakaitirawo Joseph. Ari paIjipiti apazongomuendesa palevhoro repadenga. Newo futi ngoendeswa palevhoro repadenga. Kuitira kuti vanosvotwa vanyase kuwana zvekusvotwa nazvo. Uye vanovenga vawane zvekutivengera. Pane pamwe patovengerwa mahara tisina zvatinazvo. Mwari ngaaite kuti unyasovengerwa zviripo. Kana iri mari ngaingowanda. Kana ari mapropati ngaangowanda. Kana kuri kuchena munhu ngaangochena. Tivengerwa zviripo. Pane vhesi inoti when God saw that Leah was hated, he opened her womb. Mwari paakaona kuti Leah akavengwa, akavhura chibereko chake. Leah haana kumboita fasting. Chakasaka chibereko chivhurike kungovengwa besi. Kunoti kuvengwa chete kunovhurisa mamwe madoors. Saka handisati vanofoti mumastatus munhu uri kutozviona kuti vakandivenga apa. Ndapane imwe status yaunoona kuti apa ndakavengwa. Iko kuvengwa ikoko kunosaka madoors avhurike. Kana Bible chiti when God saw that Leah was hated and he opened her womb. Kuti hatred yevanhu vaivenga Leah payakasvika kuna Mwari yakasvika seintercession. Mwari akapindura Leah. Kuti vanokuvenga maintercessors ako. Ndati vanokuvenga maintercessors ako. Saka nyasovabatsiridza kukuvenga kuti varambe kukuvenga vanyasokuvengeresa kuti masuo ako avhurike wewe. Can I prophesy to 7 people here? Because of your enemies. Because of your enemies. I said because of your enemies. Because of my enemies, something has to happen. Na kune vakamirira kuti zviende nepamwe. Wati Mwari zvikaenda nepamwe kune vanoselebrate. Zvikandiomera kune vanofara. Ndinokunamatira ngazvisaende nepamwe. Nekuti zvikaenda nepamwe uri muno muUK. Vakafara vakacelebrate. I prophesy because of your enemies. Let your doors open. Kana ameni yakweru Jehova ngambo utsema nekakangamata.
Mwari kausatombobati. Natika nabe yako irombe Jehova ngambo kupaka holiday kepa Scotland. Kausina kana kusina kana sedi papa. Amen. Murumo wako tatona matira murumo wako no surprise. That uchi papa pa your husband will surprise you. Wakapesera kuza I love you kare but nasi ulitaiona mu inbox yako. Anasema rawani kwa. Uchi papa semze kana murumo wako acha kutarira ule. Acha vunduka nerunako. Oita ngarutaka ukona nasi. Iyana kuona nesuti isu. Kwa dai. Kana nyasha dzari installation dzaburuka. Joseph rimezwa akapinda pamberi pa Farao achibva mujeri. Ndobva angonzi pindura hope, ndobva adudzira hope. Just a dream yaakadudzira. Ndobva atopromote. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kududzira hope ngoti mama Martha opedza kati otonzi wato prime minister. Kana demo rawanika. Haungoisa effort yakawandisa. Aha. Kana demo rawanika uisa effort yakadai kungodudzira kwakutonzi wato prime minister. And the prime minister chacho Joseph haatochiziva because ari kubva kujeri. And hakuna akamboti ngatitsvage pasti. Ndobva atonzi wato prime minister now. Really? Ndobva atonzi mupei nzvimbo izvezvi, mupei dhongi izvezvi. Zvekuti hanzi asati akugona kutonga nyika kana nyasha dzaovhateka unozonodzidzira kutonga nyika wato mukati. Because hatina time kungokutrena because nyasha dzacho dzatoburuka ipapapo. Zvekuti hanzi munhu haagone kuvaina hembe, haagone kuvachira murume, anozonodzidzira ato ikoko parestoration service yakadai. Wese ari kubhilivha Mwari kuti tsvaga muMwari pasaiti, tsvaga munhu chinja tarisa Mwari kumuza itausura kutapa nayo. Vauzoti uri honorable. Vamhoresa say honorable, how are you? Moresa honorable, moresa honorable. Say honorable, how are you? Honorable, how are you? Honorable. The bishop to pray for you. Just come to the altar. Unamatiriwe. Nyasha dzakadai tifana kuenda sina kunamatira. Maybe you want healing or patana mata watopora. Just come and let us know what has happened. You can just come. Unamatiriwe. Kana unga zvitorwara penya chatoenda. Just come. Let us hear what Jesus is doing here. I know Jesus heals. Jesus heals. Jesus heals. Jesus anoporesa. Okay. Saka atopora. Let's come and send this side. Check your pain. Check it. Jesus has healed you. As we pray for other people, teach him one and praise him. Tinoti murimu chene. Tinoti murimu chene. Tinoti